pakatangira nyaya apa kuti gogo musakati vaite zvavari kuita nhasi pakashata. Kuire chipa live yangu pakonde ndosika mchizotukwa nevanhu. Vana gogo makula nana gogo leta uvaoni vachipinda mumakomenti section ana. Mukuya pana pamchiswa ndi tanze usatuke chira. Amuri kuona kuti chokwadi zvinhu zvinonyadza kudai kudzangu kushoda usatuke chira. Because munouya pana pamochikonya zvinhu zvine basa rese. Moti hanzi torina inonditukisa. Ndambobvira ndambotaura zita renyini. Munotozvitukisa mega timbi. Yes, because ndimuri kuya mukomenti section mchikonya zvinani basa rese. Kuire chipa live akuya pana achiti zvizinera rakashoshomera nemabhurongo fokofa ndabasa newe mani fura arimo hautauri naye nzwise hautauri naye unotaura nanzwise here nadebhura keti wangu wasingatauri naye wakasunungurwa musi uno akakubloka futi uchiita pamuromo pako apa usambondijairire kuti unondituka patiktok ndokutuka ndabasa newe hausi mwana wangu itofara izvezvi ndiri vapenyu ngoya ndiongonzi ndafa chete ndopaunoona kuti hauna kungwara ndosaka wakarohwa naQuinton uri dozvi wakandiudza ukati handirova chibhakera fork of shit noda kundijairira ane mari yangu guys yandakaisa ane mari yangu yandakamuisira apa ndiye akanditukisa nemusikana yeye handambomubvunza handina kana kumubvunza hanzi vakakoka ana sisimeri mukakoka ana nhingi chopera hanzi mukandiita genha ndinokugara genha unei indakakubhadharira mari yangu kugemu rako vanhu vakakubhadharira ndevapi wakati vana shingi vakaningira hakuna dhota anoda kutuka vanhu pafacebook patiktok tora iwe handimudi ungati munhu wamupa 600 nchakuti oti munoire kumapeji angu haunyene muchiuya uchitatamura mwana wako kumapeji ipapa ndindakaroya mwana wako here kana kuti wakatadza kufukidza mwana wako ukatora musikana akamuitisa imonia aisi chengeta vana vako ndiani handisiri ndaiuya kana wazvara Quinton ndikamutora aine 4 months hautendi muchavabvisira zviredzwa vana vacho ivavo ndosaka vachizungaira imi kundituka naimi naketi ndakatobvisa 500 ndega paipa ndakabvisa anga ari pa1000 ndikamusvitsa pa11 keti akamusvitsa pa20 hanzi vakakoka meri nachipo chopera hanzi nani neye musikana wewo kundituka musikana waye ndakapedzerana naye akati gogo aiwa zvapera akuda kuuya achindiitira zvemadhodhi munosoroti ndinonyadzisa imi hamusi kunyadzisa vana venyu hamusi kuvanyadzisa hamuna vana vakura Shamena hana kukura, Quinton hana kukura. Indi hamtida kudhererera imimi. Ina handitongwi, siyana ineni. Handibai live, ndichituka, kana kuti mai vave vanhu. Imi ndibudonditukisa, muchitukisa vana venyu. Saka, unonondibaira chiraivi, mai vave vaipa mapeji pangu, kwa mari yangu uri kuidyire. Idzoseka. Pa 6,000 ipa pane mari yangu. Kete akarwadziwa 500. Akatotora imwe yake kati akuti zisoro risingafungi anofamba achituka vanhu ini ndindakatotukwa nchitukirwa iye unondituka palive uchiti vanhu ndosaka mutukwa naana makulayo zvaoneyo uchiti ngwere naana makulayo inga unongokundwa wani makulayo ndinozera namakulayo musatambondijairira ina handijairirwi paya ndairwara ndinobhana kuuya kudzimba kwenyu handina basa handiuye kumba kwakwaiwe Dorine wakadii kundifonera satanyoko 2 years it's not a joke guys ndichibhadharira vana chikoro nerendi yake vanhu vese vanozviziva handina kumbomubvunza kuti wanditukisa nani naLil Joy ndakangopedzerana naye iye akuti kudeedza sisimeri munovatukirei sisimeri vaita sei ina handimbotukirwi munhu neumwe munhu handinoinda kwandee ndichida handisi mwana mudiki iwe vane vana indine vana saka vana vavo vadiki here sevaMC Jeb kuda kundimbunyikidza kunditonga ndakavaudza kuti musatuke munhu mamarasta vakabisa mari kutaura pamberi paMwari ndakaona mamaniga vavo 4 eblue ndogara ndakakuita kuvharidzirwa mumba ndichigaidwa ndichifolowa kwese manje ina handina kupusa manje
handina kana kumbomubvunza guys zvekutukwa naLily, handina kana kumbomubvunza. Ndiye akanditukisa. Handina basa newandu ikumba kwako. Ende good luck ndine vana vakawanda. MC Debu haatauri na MC Debu, haatauri na Maitino. Pamune muchiona achivhunduka achiti zizwi rakati ngo ane vachingofunga madhire ekunyepa. Ndikamupa mavende uya ndakamupa 700 ndikati mari yevana iyo 1.7. Izvozvo ari kudya mari yangu. Handirambidzwi kufara ini, ndorambidzwa nani? Zvavanofara vachinyadzisira havana family. Zvavanenge vachituka vanhu havana family. Indonzi hanzi bvai paTikTok nditambe nevana, ini vangu vairerwa nani? Handakuzvirerera ndega. Vana mai vana mhosva varipo, vanhu vakawanda vana gogo makula vaya varipo, asi ini ndindonzi ibvai. Handibvi nyange mukatuka ani handibvi. Ndinobvirei? Chandinobvira icho handina munhu anonditonga, handisi mwana mudiki. Naimi handina kumbomubvunza kuti Lily Joy akatoti gogo tapedza. Iye akuya, mawiri ekupeji kwangu hauyi here? Vana muya uyo kumvura hana kupa mari uchiuyapo. Ini makambonizwa ichipema kupeji kwangu? Makambonizwa ichiti ndoda mari here papeji pangu? Undinyare. Kana watoda zvekufumurana neni handi. Vana Quinton varipa. Hauna undifonera kuti Quinton handiro achibhakera. Kwawakarohwerwe naQuinton. Jaira ndakundijairira. Handijairirwe manje inini. Ini ndide kwangu kwandogara. Handimbunyikidzwi nchiudzwa kuti ndakavaudza kuti musatuke vanhu. Ini handidi zvekutukana nevanhu. Handidi. Lily Joy akati ndakutukirai Dorina, handambomubvunza. Handakumubvunza Dorina wacho. Mawiri epamapeji pangu ndomba zvaunotamba naana makuru ayo nezera nawo. Endakakuneve chidiki vachakuda. Uri kuya ukatuka kwawakapuwa 5,000 ukaenda kuya ukatuka Maitino chaivo havasviki padhuze newe. MC Debu hautauri naye. Keti wakazotaura naye gorino, sisi vangu dei pasina sisi vangu. Sisi vako ndo akatondikumbira. Vakati mai, onai zvanyadzisa, ndevapi vanhu vakakugifta? Ndevapi? Scott chaiye akauya. Akauya here? Unondituka paTikTok. Ndikachiraga kutuka vanhu, ona mwana ari kutuka unzi kuchikuyu. Ndo mhosva yangu iyoyo. Hanzi manditsuurirei. Mama Raste vakabvisa mamaniga navo. Zveshuwa zvaMwari chaizvo. Ndiye munhu wandakaona yeye. Neni naketi. Scott the black yeye amayo. Anga angobwaira zvino adai zviziso. 2 seconds akakumbira mari akaona nisina kumupa. Akati yaita 6,000. Kete akamudza kuti mari yatabvisa Dorini. Ndikatomuti Dorini gatikupeiri cash. Akati ndipei. Uyai nayo. Akuti vana gogo makuru ndosaka muchitukwa nevanhu. Handiti ndiwo unonditukisa. Hausiri unonditukisa here? Unongotuka vana mai vevanhu. Vanhu vacho dai vachikutuka iwe nevana vako. Ukatukirwa mwana wako kunzi chirema urione watanga kutuka vana vamwe vanhu. Ini wakambonzwa nchituka munhu? Wakambonzwa here nchituka munhu? Makambonzwa here ndichibaya life nchiti ndisirei magift? Makambondiona? Indogara nemwana wangu kuno kuisland. Chese chaita anotondiudza. Kwete kuda kundivhundukirira nebhurongo rauri kubviswa mazina ese achapera kuti ndenge. Hana waanowirirana naye. Maya ukasatovapindura vanotoenderera mberi. Bozi vari kubaya live vachindituka. Handitovatara kuti hanzi Dorini nyaya yavo ende nyaya yacho nayo inotombomira zvakaita sei zvakatonaka. Vanenge vachinditukira ini Dimbu Boy akutogara uyu atori ega. Hamene kuti iyo vakambotuka Dimbu Boy akati mwana ine tikumbo tinenge twa great man. Ndafunga ndinofa ndakakangana mashoko vakandituka kudaro. Ndisina chandavaita. Same nepapeji apa. Nepapa pachi andibonyari maya ndikasati wada ndoda kuatuka this life chero vakanzi vadonha neshuga vakafa. Ndikuda kuwasiya vari kuchipatara. Vari kana kumochari vachanomukira ikoko. Because enough is enough. Vafa vakabata mwana wangu. Handina mari yavo yandikavakumbira kuti hanzi vachindidzikisira the whole social media yakatarisa. Kuzvidzikisa zvinonyadzisa kudaro. Nawo ndakuita as if ndindiri wrong. Mhata yavo inonzi Meli nezibeche rinenge regwava.
ine mazibeche risingazvari meli rawe rakamama moyo rikasiyaduzve ndo richangoita mwana wenyu. Who is Meli Diaries kwandiri? Mata yeye yakauraya vanhu mvenge ende ndichamutuka Meli lako kuti munondiita sei? Ndichamutuka kuti Meli zimuroi rakazvomura chibereko. Nawo maspema akuuya mumhino uchazvara nemumhino iyewe Meli iwewe nezibeche rako iroro rakavhomorwa chibereko rikasara rakashama. Wakaona wafara kai going to be alone weekend. Ndiwe futi waibika uchibikira na Madam Boss machatse kunyepa nevakomana vepa King Ramson. Uchiti hati munyepere kuti kune manudzo. Hapana asingazivi uroi wako. Ini nje ndoziva uroi wako. Saka chimbuya chako icho chawada kuitsana chikonde ndicho. Ndo chaita mai vanhu vachaita mai vako ndina basa nako I'm still young. Ngavasiyane neni vasandidzikisire pano vachindinyepa kuti vanondibhadhara rent for 2 years. Ini ndigobhadharwa rent for 2 years now. Pavakatoya mulife mangu ndo pavakatotanga kuva nezvimari zvavo handigashiri mari yavo handide mari yavo. Chero ndikati nhasi ndakufa handigashiri mari yekuti unenge uchingotukwa. Zvimagift zvavakandikandira zvezve vakatanga kunditukira futi kusati ndakupa handivati kudzoserei magift aya. Ndakambokuchengetai chaizvo ndiri kuBotswana kukuitirai zvese ndiri kuBotswana marikavhari yemari yangu. Handina kana sent ndambokukumbirai kuti munditumire mari mese namhara senyu. Baya makandipa magift iwa makatomama futi. Munoda kuda kuya paya pasvondidzikisa makandibhadhara rent for 2 years kuti ndakakanda panze pape mazuva vakatanga kundibayira malife vachiti uyo anonyepa anotora zvinodhaka zvinodhaka zvino zvandatora imi muri pamwe ndimi munotora zvinodhaka munhu anotora zvinodhaka vanomuziya. Do you know munhu anotora zvinodhaka mai avanondidzikisira zvisingatomboite navo vakuona kuti kana mubaba vachishanda achichengeta mwana wavo havadi zvise izvizvo vanobatire chimushonga vanopimirwa mushonga neshamwari vakatumirwa mushonga neshamwari yavo inonzi Maisa Mandau votibatisa chimba pabhazi indikati nandidi vozozviti mishonga dzavo dzine dzechokwadi here vanokutengesera zvimushonga zvokunyepa kana vapedza kudaro tanga kuti vana vangu vanogara pavarume nekuti vakajisa ndopika nadhimbobhoina handina murume wandakamubvira ndakadyisa ini vanenge vachida kukubirai vachikunyeperai pamunotoona tine varume kana twana tata vachiteera vanobva vauya vachisvika kunyeperai ipo pepe indai munonyeperwa pane kana 1 wakapera mushonga wakauya tablet muzukuru akashudwa paKing Ramson iye hama chaicheka akashudwa kwazi ndo wanga wakuita naende kaudza ndikati handifi ndakaita zvokutengesera vanhu mushonga yekunyepa handizvidi maybe ndo zvimwe vakutopengeswa neropa rake raakashudwa paKing Ramson akauya kumba kwangu kone mazimuru manyama achiti ndazvitenga mupakiseni nei vakaona umwe mukadzi wokupretoria anga akaura mhate yese inesiki yecornflower achinzi ndikati pananai panze. Saka havachazivi kuti mushonga yavaipuwa yanga iri yechokwadi here vanokubira imari vachiti ungati kutaureko kuti hanzi vana vangu vese vari pamurume vakaenda kuchando vakanodhistroya Keti akanga ari munhu ari right naChris pasina kana zvese izvi zimbuya muroi richibva raenda kunosvibisa moyo waKeti richibva raenda kune imwe n'anga yakati ndoda kuti murume Keti aone Chris akazora madhodhi kumeso vaenda ikoko vakanodzinga vashandi vaKeti vese kusaluni ndobva vodzinga vasikana vesana floor vaitamba naKeti anga afunga kuti zvese zvichiita zvekuruka isusu ndobva vanyepera Keti akati shamwari dzaKeti hadzisi kuda kubva panapa vachindiudza inini hadzisi kuda kubva panapa da kumugadzira saizi ndikati muda kuita sei ndobva vanyepera kuna Keti kuti Keti paongo usimo Chris anyenga shamwari yako mutoilet vakwira nemutoilet ndobva Keti ashotwa ndo zvikaita kuti anyanye kundisiyana naChris achishatirwa achiti mune shone zvamuri kutaura paya Chris atodzingwa naKeti vatonetsa ndakuzobvisa naye mama but nyaya makataura kuti Chris akanga achikwira shamwari yake mutoilet yanga iri yechokwadi zvikanzi ndainyepa ndikati wai mainyepa zvikanzi because shamwari dzake idzi dzinenge dzakaungana ndiye ndisingadzidi ipapo saka kuti chinyi but wadistroya mwana wako nezvinhu zvokunyepa uchitoti hanzi Chris ndohonzeri handimunzisa vapedza kudaro vanenge vasingabayiri malife vachituka Keti mwana wacho nakavaendisa ikoko kuti vasvike kwaari ikoko kuti vakwanise kunge vari muhotera imomo vangadai vachisura vari kuZimbabwe vachidyiwa mheche nenhunzi vari pamusika pavaitengesa vachimukira kumbari vachibayiwa musoro nedengu but wachona mwana wenyu Keti wachona iwo makatakura naye nai manzi akakutoraiko munomuda here musi wandaita peace naKeti hamuna kupopota here muchiti kana waita peace naKeti handifi ndakataura newe nekuti Keti akakuvenga hamuna kudaro here kana makajisana naMeli mucomment section nene makabva matomama ndini. You understand what I'm saying? Saka musave panapa mushikodza vanhu bvanzi Dorina handina munhu andonyengerera ndakana basa nazvo kozi makandiuraya ndichifamba kare musaite content yekuti hanzi muchataura vamwe vana muri kutaura uyu mwana wekuchechi kwaakarambwa nemurume muchijowa machende panapa emaBenten panapa muchinyadzisa muchibatwa chigumbo naStephen mwafunga muchiti pandine chijena live yenyu ndichitarisana nechiBenten chaStephen chache ndee ndichifara here ndee ndichitonyara nazvo pasi waindakatiza kuFacebook kwamaiposta zvinhu zvekumhata izvo hasha dzainde dzokuti makabva matuma Meri kuti atituke that's why makuda kuti ndaida kutendera marasta chingo chinonzi mari naye muchembere nini munofunga muchiti mari is everything mari takazvarwa iri kwachangufa chiisiya iri kwai why do you dzikisira each and every time
vakambodaro futi hamene chibox game chavaita namamarasta vachitanzi mamarasta ndobva pabayiwa live marasta vachindiri kuitwa nagomusalad ndobva vanhu vese comment section yakuti tora zvisiva here handidi mari yembuya ava inini neuroi haina kana mablessings yekutengesera vanhu mushonga wekunyepa zvimari zvavo handizvida handisati ndakambochaiwa mari yerent but because vakandipa chimari chavo cherent for 2 ende handina basa nazvokuti hanzi musafe ndipa futi because vamaindipa mari yerent brain dzangu dzaibva dzatema ndaibva ndakandwa panze ndakaadjust ndakugadzira munoita zvinoenderana nekwangu mungati una mai vanotaura kuti hanzi vana vangu vese vari 4 vari pavarume she is the one akadestroy Kate. If you don't know indiri kukuudza izvezvi ndeichimbonyarara vakanodestroy Kate uko kuchando uko vakanonyepa kuti Kate ane AIDS. Kate akauya kuno kuSouth Africa vakati Kate paakazodzokera anga atotsama Kate akauya naChris kuno atosviba moyo asingadi kana kurara murumu hami naChris ndopanotozoabvunza vakati ndainyepa ndaida kuti shamwari dzake dzisauyepo saka what kind of a mother is that yokuti iwe ungaudza kuti hanzi murume wako arara achishiya shamwari yako mutoilet wozonditi kwandiri hanzi ndainyepa ndaida kuti chinyi but wakadestroy mwana Chris akavavenga akatenga kuti shupi tumani siki head nao ndosvika muchona anzani Chris achingoramba achidzora vanokubira imari otanga kuti vakajikisa ina handina murume wandakajikisa ini handina kana murume wandakajikisa handitozivi kana chinonzi mushonga ini ndina gogo vadiki vari kwaIslander vanoti hanzi Dorina anonditungisa but ndo vari kuuya vachifamba mumastreets anoita kurara paTikTok live achitinyarisa achinyarisa kuti machenda anodyiwa akadai hembora inodyiwa yakapuu ndiani anoda mai vakadaro munonyadzisa imi musambofi makataura henyu zita rekuti simba vakwasha hasi mukwasha wenyu handikuzive inini pese pese pimba hamunyari here sho mungauya kusvika kutuma mara kana uchida kuona kuti chigamage vakaitiswa namelende makaitiswa namelende makabva mamama munenge muchiratidza vanhu muchiburitsa mari mumaakaunti kuti ndine 8000 yes ndine mari pandakanetsana namabridge futi mama akuda kutenga munotengere chinyaya dzangu kana ndichivaudza kuti inini mbuya imimi musapindire nyaya dzangu zvinopedzisa zvaakutukisa imimi chamaitsvaga mucomment section mangu chii you destroyed mwana wenyu Kate akakutakura 9 months Kate akamira kuti muone mapepa pamakasvika kumba kwaKate makanoita sei hamuna kuenda nemishonga yesekuru marondera here chakaita kuti Kate arambe Chris chii muchinozora Kate matuzhi kuti aone murume wako mukanyepera Kate ndikakuudza ndikati why manyepa zvakadaro dzibve mukadzinga shamwari dzake dzisemusadini mukadzinga everyone now kana muchizviti imi muri mai vane rudo why musingakwanisi kubatsira Kate kuchengeta vadzukuru muchienda kunonyengwa kuhotera semorembwa pahware chembere munhu kuhura wachembera muchindinyadzisa vanava and then you think kuti inini ndingade kunzi ndiri mwana wenyu remember ubenzi hwaumakaupai ndikada zvangu ndinokutuka ine live imwe chete zvokuti monomukira kunhingikinuku saka zvokuti murambe muchitaura nyaya dzangu muchitaura hanzi Dorini akarohwa nemwana Dorini akamubhadhara for 2 months uyai nemari 2 years indoda undityisidzira iwo Doriniwo unondityisidzira unondiziva ndine chii chako chandakatora mari yako yese yawakarorwa ndakakupa ndakapedza 2 years ndichibhadharira vana vako hapana munhu anombokupa mari seni kuda kuita undungunya zvihasha ezvinhu zvako zvaunotora safunga kuti ndokutya inini Kate anga akubhuloka apo Kate akandiudza ndikati hana mbondiudza chini uchimuvengera nyaya yaanenge achipa vanhu paFacebook ukandivengera nyaya yekuti mapire emama Rasta zvino from now mama Rasta nichamugifta umame mama Rasta vakamuisira mari zveshuwa vanoganhira asi ukaona munhu ari wakoka ndiwe munhu 1 akaisa mari neni Kate akamuudza akuti zvimhino achiti munoire pamapeji pangu une uri kupeji kwangu une uchitorei hauiko uchikumbira zvinhu hauiko uchipuwa magifti ndakambokwira papeji rako inini haunyari usafunga kuti ndinokutya handimbokutyi handityiswi nemunhu ane achingopema handityiswi newe 2 years ndichikubhadharira vana vako ndichibhadhara madhola ma5000 anda kutoti mari yese yawatambira hanzi ndipei haunyari safunga kuti ndokutya handitombokutyi kana wada zvokuti tukane pano ndokutuka unoti handirwadziwi kundiisa marondo ekuti ndakabvisa ndakaona ari pa1000 guys ndikasvita mu11000 Kate akamutora akasvita mu20 akati mhai ndiruda Kate akabvisa shumba 3 netuvana 4 onosumudza ziromo ini ndii ndakamuroya mwana wako wakatonhoresa nechando wega handi vamwe vese ndii ndaivachengeta anojairira ini musuna anga abhulokwa naKate ndikakumbira Kate usadaro muregerere Kate usadaro Kate akandiudza kuti maudzwa here nemwana wainda bhuloka ndikati
haana chaandiudza. Handitaure naye, ndinotaura newe chi chandotaura newe chauchanzwa. Fungai munhu uchiri kudya mari yangu wakutoti he vakoma wangu wawakatukana naye musuno, muchitukanira namheno zvamaitukanira zvasikwanda ukabrokwa. Handina basa nazvo, hakuna munhu anituka mai pasocial media. Kuna zvakadaro izvozvo. Angandituka achidya mari yangu. Ibvai kumapeji iva vana vanosvira vanhu. Havanyadzisi vana vavo. Ndidhebhura here mwana mudiki asina mwana ane makore akanhingirikira. Kuda kundijairira, ndikutozvirwarira. Kete akatonditora akati, mai, uyai mumbogara kuno zvamanzi iye akuuya achiziromo uchivhaira vana gogo makura. Makura ndinezera namakura. Ndinezera namakura here. Ndini ndiri pasocial media ndega. Gogo anoti handitongwe, hapana munhu anombonditonga. Ini ndide kwangu kwandotonga peji rangu mari yangu. Anouya kupeji kwangu achikumbirawo. Ina handikwire pake, never. Handikwiri kupeji raDhorini. Kuda kuvhaira unondivhairira nei? Ndeva nani vakakugifta? Taura. Ukanyeba kuti hey, captain abvisa mpinga dzangu, vana shingi vanga vauya. Ndevapi vanhu? Hati takatokunyarira. Ini ndakasvika ari mu1000. Ningirikiri uyu anonzi anu madza vaku 125. Hapana munhu akambokugifta neunhu hwako hwokungotuka munhu wese wese ukaenda diviri kuzviitisa. Handina kana basa newe shamwari. Kana nchiuya ikoko ndongotora ndege ndoenda kuHarare kumba kwevana vangu. Wakajaira kundituka. Unganditukira ndochirega kutuka vanhu. Mwana ari kungotukwa unzi chimukuyu. Hanzi manditsiurirei ndiri kuita kwangu kupeji kwaunouya uchikwira uchiti ndipewa magifts. Haunyari, usafunga kuti ndokutya, handikutye. Wanga wakablokwa naKeti ipapa. Keti akandiudza. Ndikati Keti usadaro. Tsigisa hana yako kana zviri zvinodhaka zvauri kutora. Ushamama wako ngwe. Iye mwana wako iye uya. Achakumamisa. Handi wakati akakurova achibhakera. Hausati warowa. Ini wangu hapana anondirova. Keti mwana wangu. No matter what. Keti ane mwana wake akurawo akutonyenga vanhu. Ione mwana wako akurawo akutonyenga vanhu. Hakuna munhu anondirambidza kuinda paTikTok. Peji rangu randinaro. Foni yangu. Unoda kuvhaira unondituka unei uchidya mari yangu. Guys, ndakabvisa 640. Akati ndakaona 6000. Keti akabvisa shumba nhatu akazobvisa tumaningituya vana 4. Mamarasi akabvisa mamanigani. Akuvatuka ina akundituka. Kundituka pamusoro pemari yangu. Unoshamisira neiko iwo. Nyange ukati vana makura ndinosaizi na makura hereni. Iwa una mwana ane choya ari kusvira vanhu. Musatanyoko man. Uda kuita ruzivo rwemanga. Unofunga uchiti ndikafa unogarika. Nei. Unogarika nei. Guys, ndakaita 2 years ndichimbhadharira rent ma5000. Ndikadzvaka dhona richiningirikira richibhadharira vana vake chikoro. Pavanga vagara paya ukapuwa mari yakawanda izvozviyo yakatopera. Kuda kundijairira unofunga kuti ndinokutya. Ari kudya mari yangu guys yandakakanda. Keti anokonfema. Ndakaona ari pa1000 vanhu vakati hii moyo wekubereka. Ndikakanda ikasvika pa11000. Keti akanosvika pa 20000 ndevapi vanhu vako vakawe. Vanokuda vacho. Kuda kuita mbiri yechitsiga handikutya, handina basa newe. Ini ndine mombe dzandaitoti kana wakwenda kumusha ndichati utengeserwe 2 kana 4 uisise rufu neutsinye wawina wewowo. Unoda kundiitira utsinye, handina kuisira 2000 yevana apa. Handina kupa Beni mari akakupa futseke maniwe. Sajaidze zvimabhurongo zvako. Kudhara wanga usingadaro. 2 years guys ndichibvisa ma5000. 2 years guys ndichibhadharira vana vake. Akuya pana achiti zvizinera akashoshomera nemabhurongo. Fuck off, ndabasa newe man. Nzwisa utauri naye. Unotaura nanzwise here naDeborah. Keti wanga usingatauri naye wakasunungurwa musuno uno. Akakubloka futi uchiita pamuromo pako apa. Usambondijairire kuti unondituka paTikTok ndokutuka ndabasa newe, usi mwana wangu.
itofara izvezvi ndiri vapenyu ngoya ndongonzi ndafa chete ndopaunoona kuti hauna kungwara ndosaka wakarohwa naQuinton uri dozvi wakandiudza ukati handiro of shit noda kundijairira ane mari yangu guys yandakaisa ane mari yangu yandakamuisira apa ndiye akanditukisa nemusikana yeye handambomubvunza handina kana kumubvunza hanzi vakakoka ana Sisimeri mukakoka ana Nhengi Chopera hanzi mukandiita genha ndinokugara genha unei indakakubhadharira mari yangu kugemu rako vanhu vakakubhadharira ndevapi wakati vana Shingi vakanhingira hakuna dhota anoda kutuka vanhu paFacebook paTikTok tora iwe handimudi ungati munhu wamupa 600 nchakuti oti munoire kumapeji angu aunyene muchiuya uchitatemura mwana wako kumapeji ipapo ndindakaroya mwana wako here kana kuti wakatadza kufukidza mwana wako ukatora musikana akamuitisa imonia aisi chengeta vana vako ndiani handisiri ndaiuya kana wazvara Quinton ndikamutora aine 4 months hautendi muchavabvisira zviredzwa vana vacho ivavo ndosaka vachizungaira imi kundituka naimi naketi ndakatobvisa 500 ndega paipa ndakabvisa anga ari pa1000 ndikamusvita pa11 keti akamusvita pa20 hanzi vakakoka Mary naChipo Chopera hanzi nani naiye musikana wewo kundituka musikana waye ndakapedzerana naye akati gogo aiwa zvapera akuda kuuya achindiitira zvemadhodhi munosoroti ndinonyadzisa imi hamuzi kunyadzisa vana venyu hamuzi kuvanyadzisa hamuna vana vakura Chamena hana kukura Quinton hana kukura indi hamtida kudhererera imimi ina handitongwi siyana ineni handibai live ndichituka kana kuti mai vevanhu imi ndibudo nditukisa muchitukisa vana venyu saka unonondibaira chiraive chiti mai vavaibvai pamapeji pangu kwa mari yangu puwa maataki majapanese sekuziva kwenyu gogo kuti nini muromo mangu hamuzogoni kuti munyarari makasurirwa nechitembo ndinozongorekana kuti nditi mweya uyo werunhuwo ubude mandiri vandongoda kuti naizvozvo Mwari ngavandiregerere and very sorry gogo musalad inina you know me kuti I don't fake love kwamuri Fugama andabruga tikandongoti gogo musalad inini zvangu ndoda kuti mundiregerere vamamoyo inini ndoda kuti mundide the way I am ende ndicharamba ndichikudai chero ndikakuone pamuri kana ndine $10 I will give you makandiratidza rudo ndichitanga kuya pano paTikTok uya my first gift akatanga kundipa mari panapa kaikosta iyo 220 kuchireva zvokuti chero yandakapa kuna Dorini ngongongo nhundira mutsime $66 aina basa than pamari yandakapuwa nagogo musaladi gogo ndiregerere chikonzero chekuti ndimai vaDorini mune muri pano ndozongoe kana ndatege ndibudise nyini yacho noti ndiye ndatukirwa amai vangu nyembe sinambirwa saka handiziva hangu kuti Dorini dai achinyatsoda sitimanisane pasina vana tongotukirana hedu chero varume vedu vacho hazvina basa kozi rasta azvijaira pepekala azvijaira tombosiyana mai vedu avo nyange vakahura vachitichengeta ini naDorini we must learn something between me and that bombo girl but okay Dorini $66 it's how much in rands it's 100 inchi 1000 chi $50 is 1000 it's $1250 $1250 you pay rent but okay fine very sorry gogo musalad
ndiregerere. Ini ndiregerere. Andivenge Doreen. Andivenge Gogom Salad. But anyway. Okay. Sisimeri vakati Dhori ngauye timutsiure nekuti musikana uya akati ndakati kuona Dhori akanditukira mai vangu ndikati ina hundituki ina handikuzive but ini musikana uya akazoti ndichakutuka everyday ndobva tatotanga kutodiwo kutotukana ndobva tapedza akati gogo zvapera ini ndaita zvangu mudiki saka zvangu nauyu naLineti zvakapera hamene ivo vauya panayo vanga vane choya chakabve ina handina kana klasi yangu inini hapana klasi yangu inini mahura angu akatohura akatondiudza kuEurope ivo mai vavo vari mudzimba dzemauswa andobhitanisi nevanhu vakawanda iyoyo vanotoda aiwa inini manjeka unoziva zvandoita iwe izvozvi ndakusarudza kwekuinda kwaEdison kwaScott hama yedu kwaStobo ndinoenda nekwana Shivas Mary handinambotukana naye ndakatodzwa naLuiza tikanzi manzi uyai kugemu akatombondidedza ndikashaya vanhu handiti hazvinganzi zvakashata izvozvo zvakaitika ndakatowanawo mari yangu nyangu dei yakashayanwa zvayo ndikatotumira sisi vangu vanofudza mombe ina handitukani nevanhu ngavatukanewo neudhakwa hwavo hwekufacebook ini handidi zvekupindira munyaya iyoyo Mary haana kumbonditadzira. Alright. Okay. So imimi na Meli muri okay. Plus inini handitongwe zvekupeji rangu ndezvavo vane vadaidzana ikoko. Mary akatidaidzai Dhori timutsiure kuti asatukane achitukana ana mai vevanhu gogo ndo matauriro aMary handakuona mhosva yake. Ina handiudzirwi kwekuinda ndoenda kwandinoda ndine foni dzangu dzemari yangu dzegumbo rangu rakaremara saka kwandada kuinda ndinoenda. Alright. Because Dhori naitaura kuti izvoni makanditukisa because muri kunditukisira panyaya yamai vangu ndiadrese pachi handide vakauya kuseri ndo pampaine nyaya yacho chete but ini Dhori handambomubvunza handambomutuka ndakatotukana raRijoy wacho tikatopedzerana akatoti hamene ivo vauya pano vane choya chaichipfumbuka kuno ini remember ndiri muhotera kaini parikupisa guys parikupisa akarwadziwa 500 akatotora imwe yake kati akuti zisoro risingafungi anofamba achituka vanhu ini ndii ndakatotukwa nchitukirwa iye unondituka palive uchiti vanhu ndosaka mutukwa naana makulayo zvaonewo uchiti ngwere naana makulayo inga unongokundwa wangu makulayo ndinoziva namakulayo musatamboti jairire ina handijairirwe kaya ndairwara ndinobhana kuuya kudzimba kwenyu handina basa handiuye kumba kwakwaiwe Dhori wakadii kundifonera satanyoko 2 years dzinoti ejoku gaizi ndichibhadharira vana chikoro nerendi yake vanhu vese vanozviziva handina kumbomubvunza kuti wanditukisanani naLijoy ndakangopedzerana naye iye akuti kudaidza Sisimeri munovatukirei Sisimeri vaita sei ina handimbotukirwi munhu neumwe munhu handinoinda kwandei ndichida handisi mwana mudiki ivo vane vana indine vana saka vana vavo vadiki here sevaMC Jeb kuda kundimbunyikidza kunditonga ndakavaudza kuti musatuke munhu mamarasta vakabisa mari kutaura pamberi paMwari ndakaona mamaniga vavo 4 eblue ndogara ndakakuita kuvharidzirwa mumba ndichigaidwa kupusa manje handina kana kumbomubvunza guys zvekutukwa naLili handina kana kumbomubvunza ndiye akanditukisa handina basa newe handiri kumba kwako ende good luck ndine vana vakawanda MC Debu
haatauri na MC Depu, haatauri naMaitino. Pamune muchona achivhunduka achiti zizwira kati ane vachingofunga madhire ekunyepa. Ndikamupa mavende uya ndakamupa 700 ndikati mari yevana iyo. We mavende ndisekuri marabhu ari kureva. Izvo zvari kudya mari yangu. Handirambidzwi kufara ini, ndorambidzwa nani. Zvavanofara vachinyadzisira havana family. Zvavanenge vachituka vanhu havana family. Indonzanzi bvai paTikTok nditambe nevana ini vangu vairerwa nani. Handakuzvirerera ndega. Vana mai vana mhosva varipo, vanhu vakawanda vana gogomakula vaya varipo, asi ini ndindonzibvai. Handibvi nyangwe mukatuka ani handibvi. Ndinobvirei. Chandinobvira icho handina munhu anonditonga handisi mwana mudiki. 9 handina kumbomubvunza kuti Lily Joy akatoti gogo tapedza. Iye akuuya mawiri ekupeji kwangu hauyi here. Vana muya uyo kumvura hana kupa mari uchiuyapo. Ini makambonzwa ichipema kupeji kwangu. Makambonzwa ichiti ndoda mari here papeji pangu. Undinyare. Kana watoda zvekufumurana neni handi. Vana Quinton varipa. Haunondifonera kuti Quinton handiro achibhakira. Wakarohirwe naQuinton. Jaira nda kundijairira. Handijairirwe manje ini. Ini ndide kwangu kwandogara. Handimbunyikidzwi ndichiudzwa kuti ndakavaudzai kuti musatuke vanhu. Ini handidi zvekutukana nevanhu. Handidi. Lily Joy akati ndakutukirai Doreen handambomubvunza. Handakumubvunza Doreen wacho. Mawiri epamapeji vangu ndomba zvaunotamba nana makuru ayo nezera nawo. Endakagune vechidiki vachakuda. Uri kuya ukatuka kwawakapuwa 5,000 ukaenda kuya ukatuka Maitino chaiva havasviki padhuze newe. MC Depa hautauri naye. Keti wakazotaura naye gorino sisi vangu depa sina sisi vangu. Sisi vako ndo vakatondikumbira. Vakati mai onai zvanyadzisa ndevapi vanhu vakakugifta. Ndevapi? Spoti chaiye akauya. Akauya here. Unondituka paTikTok. Ndikatirega kutuka vanhu. Ona mwana ari kutuka wanzi kuchikuyu. Ndo mhosva yangu iyeyo. Hanzi manditsuurirei. Mama Rasta vakabvisa mamaniga navo. Zveshuwa zvaMwari chaizvo. Ndiye munhu wandakaona yeye. Neni naKeti. Scott the Black yeye amayo. Anga angobwaira zvino adai zviziso. 2 seconds akakumbira mari akaona ndisina kumupa. Akati yaita 6,000. Keti akamudza kuti mari yatabvisa Doreen. Ndikatomuti Doreen gatikupeiri cash. Akati ndipei. Uyai nayo. Akuti vana gogo makura ndosaka muchitukwa nevanhu. Handi ndiwo unonditukisa. Hausiri unonditukisa here. Unongotuka vana mai vevanhu. Vanhu vacho dai vachikutuka iwe nevana vako. Ukatukirwa mwana wako kunzi chirema urione watanga kutuka vana vamwe vanhu. Ini wakambonzwa ichituka munhu. Wakambonzwa here nchituka munhu. Makambonzwa here ndichibaya live ichiti ndisirei magift. Makambondiona. Indogara nemwana wangu kuno kuisland. Chese chaaita anotondiudza. Kwete kuda kundivhundukirira nepurongo rauri kubviswa mazina ese achapera kuti ndenge. Hana waanowirirana naye. Unosoro ndituka iwe uri nemari yangu yandakakupa musunu uno. Handimupi, handichambomupi. Ndatori bloga handimbori ani blog. Kuda kuvhaira anotukana ni atina mbona munhu akamugifta wedu we. Handina kumboona munhu akamugifta kunze kwa mama. Hanzi wedu we. Keti akandifonera kuseri akati mai ndiwedzerei mari yangu iyi. Ndikatoti tirega ndikupona imwe 250 yeshumba. Wapedza wotuka vanhu vacho. Wapedza wotuka vanhu vacho here handisi kuda kukwidza vanhu. Apumi uri kuda kuendepi? Wedu we. Kuendepi? Uri kuda kuenda? Zvandituka nezvino makadii kumudza kuti tirega kuramba uchituka vanhu. Wona mwana ari kutukwa wanzi chimukuyu. Mwana wakanzi andambomuona ina handimuzivi. Ndakasiya arohwa chete. Handimuzive mwana wake. Ndisandambomuona ini. Hauna ana Quinton, vana Shamena vasitoya kunyengwa.
kuda kundimbunyikidza kundiputira kundiita rema. Vana mama wana mama via vapo. Vana mai Jinimba vapo. Ndiani wandakambotsvagira shamwari? Ndiani? Handina kana nhamba dzeshamwari dzenyu. Kuda kundimuchaona pandichafa ndopa muchaona kuti hamuna kungwara. Fanika ichochi ichi chine hutsinye ichi. Wakadziswa burungo nemurume wako. That's too deep. Kudhara wanga usingadaro. Wakandituka rungani. That's too deep. Zviona. Vana vena havana kukura. Ndiani munhu ndakamboenda kupechi kwani. Sika kundituka ndichirwara. Andati handisi kuda zvekufonerwa. Naimi munhu ari kudya mari yangu kana ndimiwo. Munowire kumapeji kwangu. Iye anoya kupeji kwangu akapuwa mari neumwe munhu wokusiya akamutengera grocery. Vhiki irori rona aive papeji pangu. Achiti ndipewo magift. Anga asina kudaro. Ndari broke enda handisi ndakakwani bloka futa nabasa newe. Ndaitoda kutumira shameni mari anotagurwa zvinhu namai Ningirikiri namai ava namai Tino handite 2 years ndichibhadharira munhu uyo 5,000 nekuchikoro kwevana. Denzi rekuzviitisa iro. Denzi rekuzviitisa. Ndoswera ndichakura zvinhu zveuroyi. Ndakanyora ndikati aiwa chagedza kuramba uchituka vanhu. Wona mwana ari kutukwa unzi chimukuyu namama Rasta. Ndaiti mama Rasta vakamugifta. Handiti muri kuona. Ndozvandakatukirwa izvozvo. Kuda kundipa BP nchizvirwarira. Hanzi makandiita dare. Chipo chopera akambotaura neni kuti akufona. Muona vanhu vanomubatsira vana chipo vanomubatsira kuseri. Achita hapana munhu akambomugifta. Handizivi chaakabvira kuKeti family. Hapana kana munhu kunze kwamama Rasta neni naKeti. After that watukwa. Ina handitotengi kana maavho. Chero zvimwe zvinhu zvandee ndichida. Keti achiti mama tengai. Ini chitoti ini aiwa. Vana vangu vari kutambudzika. Paangaita ari kuenda kumusha. Ndikati ndiyati atengeserwe kana munhu awedzere chi. Ndichiitira vana. Otondituka. Dei Keti asiri akanditi ndipei mari ndasingamupi. Aunyari. Dakusoro ndifumura. Vana gogo matiro ndosaka mchituka anti ndiononditukisa. Kana mchinditukisa mchiti ndinobva pana handisi kuzombobva. Handibvi. Peji rangu mari yangu ndine kumba kwangu. Ndine kumba kwangu ndinonogara. Unondituka nguva yega yega. Unondituka nguva yega yega. Haunyari uchaita rombe. Ende hanzi chaunodyara ndo chaunokohwa. Mwana wako akakutibvura nchibhakira izvezvo. Asati akakurira imo machita zibora ngoma achakucheka fuck off. Kundituka nezuro. Ndakangochi chirega kutamba uchidi kutukana nachihera. Vanhu vanozotuka mwana wachiti chimukuyu. Hanzi mandiudzire mawire kukuita aniko uri ani. Dei pasina isu kugemura wakaronga. Dei pasina inini. Ndakachinja ndakatanga kumupa 140 guys. Kubva pa 1,000. Vanhu vakati yuwi moyo kubereka. Keti akandifonera kuseri. Mai ndiwedzerei shumba. Anga aida kubvisa 2. Keti akabvisa shumba 3. Akabvisa shumba 2. Netumatu anatkuya 4. Ikabvisa imwe shumba. Saka akuya pana achiti ziguma. Achitondi gogo matira. Ina ndakuita sagogo matira yondotambira mari yangu. Muno. Ndina kuita sagogo makura yenyu. Une size nawo. Une size nawo here gogo makura wacho zvawaitamba nawo game.